Maitina. Vepiri. Murise? Hapana pamurisise. Mushe. Ndatogarira zverishi. Matisika. Munayo corona. Tingaita sei? Tatotega tidyire nzimbe ka. Mazuva ano nzimbe. Atema dziri pakona. Akakarisea kakaora ka. Kakaora. Ndakanza ranzika rwa nechando kadzinenge dzakudyika. Hadzinoitisa nyongo manje ukadzidya sina kurwa nechando. Nechando cheCovid tingati usadzanya sojike. Hai chando chachazonyanya. Chava chauya early chai. Takurumidza gore rino. Kuri sei kuno? Kuri right zvako. Tiri narisu. Ari sei adatsida. Vari bho zvavo. Kungodya nekurara. Kuti ngaitei? Komudhara wacho ari? Ndamba crazy 8 pa next job. Papi apa? Ngatsega yaende kwanosera chiteba. Kokuda garden. Kana chamusi kuti unaona kuti muri wacho usatonyasa kubukira zvakanaka. Ndoakaisa baojera. Zvakabura. Zvekutenga, unotamboda zvekutenga iri mango gara pamba. Kutenga akuchaita. Kutenga kurita kurwadza. Unototi dandaimba hangu Danson ndichienda kuzimalive. Ari kutoita mari wakomana weDanson kutopfura vanhu vese. Mutopfura vanhu vese? Ade makagona kuimba kuda zviri nani? Vai kuimba pano. Munogonzwa vari kana tiri kuchechi kuya. Hazvibudi. Voice racho haribudi. Vanzi pane vane chido pane vane chipo. Saka vari kutamba nana? Ndiri kufunga kuti vanotamba naTawanda ini. Tawanda aripo here? Handizivi. Tawanda akaenda kumusha ka. Handi Tawanda akaita lockdown yakakwana ari kumusha. Hapana munhu ka? Hapana munhu? Apa? Aiwa. Saka muri kutamba nani? Apa? Handiwaridza apa vanogara kuAmerica. Yes. Aiwa basi. Aiwa vakomana varipo avo. Hapana vakomana apa. Mukomana uyu garden wavo anga amiswa ka before lockdown. Matanga makuhwa inini. Matanga so. Aiwa, nditaura makuhwa. Kondotaura makuhwa. Apa pangori nameida. Kondokunyeverera. Ndo zvakakunyimisa chigaro chekudhikoni izvozvo zvemakuhwa izvozvo. Handitaura makuhwa. Kana mati vari kutambawo handiziva but saka makadzi acho ndeake here kuti ndeiva. Ndei baba. Ina nemakadzi. Ayambozviziva kuti COVID inouya apa vari nani kwani vana saka ndo vana vacho ndovaitamba kamakadzi. Hapana mwana apa. Saka muri kuitamba makadzi nani? Rambai muchidziva mushana muri baba. Handakuinga izvozvo kuti ukumbirawo kahuku. Ukukumbira huku? Hanzi mukupa huku dzechikwereti. Aiwa tisisu. Musadare. NeCovid kwatinohwedha kwakavharwa saka tichapi huku nechikwereti. Ndanzwa vanhu vachiti vanga vachitotora kunokwa. Aiwa akani. Mazuva ano takungoti cash and carry. Chikwereti chakunesa chokuzotera muCovid munomu. Tingochinjawo but alright kana mati hapana it's okay. Mamuda kuvaona here vadedze. Aiwa, vasiye vatambi. Mukasa kuti namajeni kanchida. Ndionekwa nemukadzi wangu tiri 3 namaid wepapa. Aiwa. Apa pangori namaid apa emi. Hapana vanhu apa pangori namaid chete. Hatione handiti tambu week 5 vari ipapa. Hapana mumwe munhu aripo. Vane mazuva mangana uchiendapo. Ungati kwasa 3 weeks. Kuva nokuenda unotamba Crazy 8 apa ndakavadownloadesa Crazy 8 app 1. Downloadesa Crazy 8 app pafoni pavo vane Crazy 8 pafoni pavo. Imi muri kuzozva muri kutaura here. Last week ndandinayo kabati pataigadzira mabhasikoro apo. Ndakatova downloadesa Crazy 8 app yemumwe mukomana wemuno muZimbabwe ari kuCanada uko. Ine kamunhu kabata kapfumo so. Mutambwa sei? Pafoni akatoitamba inotambwa navanhu vana. Hatorinayo pafoni. Saka chaari kuenda unotambira apa chii. Akatonditandira makadzi ndofarira Crazy 8 ndikati download. Crazy 8 yakazara munhu wese wemuno muZimbabwe anayo. Iri kungowanika paGoogle Play Store. Apa paaiso paOS apa iripo futi. Distance yeiko. Mudomuzati vanayo iyi? Muzotarisa mufoni mavo. Vanayo. Saka paino. Garai pasi. Aiwa, zvandigarai pasi zvikana muchinizara ndikaifuna maid chete. Ndona mutori wamurume kauchiti murume akutamba Crazy 8. Munhu andadzotamba pafoni pake ega. Ndozvandikushamisika kuti mimi makati vadownloadera pafoni. Vanayo. PaGoogle apps vanayo vakatoidownloada ndikati vati downloadai inotonakidza ende aibohwe munhu wacho unotokwanisa kutotaura naye uchitomuti Juve Skippy achitokunzwa. Aiwa inirega ndigoidownload manhiri pavanouya ndombomiri manhiri imi muchiita isoka endai kuseri mudedza musikanafanira kupa ihuku. Musadare. Aiwa piwa izvenyu kwani vati mari chimozoya nayo. Ndokuigirai. Alright. Muchiti pache
zvamuri imi muti ndakudza ndini ina nhambo ndinakudza ndisanda tichimbuda iwo kunzekunopowa chivasiyai imi mozotaura nawo manini ndokuona handiziri ndataura but crazy yaitwa neswa zimbabwe yese nevari kuengland vari kungodownloada asi muneshuwa kuti vatori naimufoni mavo vanayo oraiti piwa iwo kune musikana yeah. batina ini makuita sei ndokwadidzira dzimbezvi nai aiwa isiyai mozoona manini ndokuona ndezvechokwadi kana mate steady imika mumwe munhu acharara kumba kwenyu nhasi